wakanakeri kwamandinga nebasa kurera ichinaringa mari vasikana ungaiti 3 months vasikana usati wanipa mari yeraundi kana kuti iwewo kumari ndodandaiwane kumari $100 yondiwaunga ndipe $100 yanguinai ndakatobhadhara school fees yemwana wangu uchazokuona panopera mwedzi pakati pemwedzi kavasikana ndoiwana kuti mari apa utondipinduragoti vanhu vese vabasa panapa vanhu kuchindibvunza $100 akakwanechinhu kamari kapera ukutondipindura rafu ingandivinga pakati pemwedzi hazviitike ndaisikana zviningangu pakati pemwedzi nozouya mwedzi wapera. Hello Mr. Nduko hello ndokumbira kutaura naMr. Freeman kwa kutofonera Freeman chiregedzi pana munhu asiri kuda hello okay Mr. Chingwaru muri right pana munhu asiri kuda nemari yangu kunhesangwa vafonera vachingwari ka number 24 South Downs ndombokupa kana hafu. Alright, ndokubata ndokuudzai kuti tataurana kuti apedzera pakuti because hasuda nemari yangu dzatova 3 months Mr. Chingwaru handiti mungakwanisa here kuzondidisciplinirawo munhu wangu inini ndaneta ini because anotondisaiza anotozati inini handina zvandokwanisa kumuita but imimi mukanditura madhiri mukazondidisciplinirawo ndoona kuti ndokupa ivo pakadii. Alright. Kana vari Mr. Chingwaru ndokupa ndipe vasikana because handingati 3 months ngaitingofambira mari yangu ndombofanira kukupa mbichana. It's okay. Mbichana chete ndinenge ndichitsvaka. Special maisha unayo. Okay. Saka mwacho ndozotora nini? Ndera kumedzi.